immediately. I want to sell it. Say guys, amana iko zvino tapamhuri yedu yechinamba 4. Yekutanga unfortunately patasvika vanhu vachoni vaenda kudare. Kuno kunoita sekuti kunhu kunogara kuchikwa zvematare, zvemameeting. Saka it's a thing chinenge chiri different by province. Ina zvinozviziva but kuno kuvano zvikochesa zvemameeting akaita seiwayo. Saka misha yatasvika so far so good. E4. Asi mhuri dzataona so far so good ndove chi3 tichadzokera zvakare kumusha watamboona wekutanga iwoyoyo kumazuva rovira nekuti ndo time yatakwa kuti ndovo vanongo vadzoka pano pamusha hasandazoti panonzi pane asi nhau yata kuti tinge tichiuya pano inhau yekuti taudzwa kuti pane mukomana kuti handizozi kuti ndichimuti mukomana kuti murume ane dambudziko rePfari uyezve asingatauri handiti saka kuti tikwase kucommunicate naye kunenge kuita sign language handiti ka saka mukomana uyu ndirose kuti anogara nambuya mbuya makadii zvenyu mototaurisa mbuya voice tinyatso kuhwai handizi mungangotiudza kuti pano panonzi pambuya ani mbuya banda pano panonzi pambuya banda ndimi mune mukomana uyu ndoda kumbonzwa kumashure ka background patasvika tachizwa kuti ndi stepmother kureva kuti hamusimina kubereka murume uyu chingoti pai mbichana ipapo tinzwisise andakaita vana ava ndakasvika vana ava vari ndotovachengetawo murume wangu wobhazi vana vanina kumboitawo mwana
vana vanga vari vanganai vatatu mwene uri kujoni mukomana kozoya musikana uri kuchiredzi ndeyanoteerera nani oh kureva kuti pamakazouya pano mai vacho vanga vashayika kureva kuti vana vatatu ava ndima katozovachengeta zvidoko tinotenda saka ndimi munotobikira ipapa oraiti saka dambudziko repfari makazoziva sei kuti uyu ane dambudziko repfari anonga achiita ndochakaratidza kudaro wakatanga kuwa agiri tongoti kana kuti kuchikoro agiridhani kuri kuti kana kaenda kuchikoro wakatotanga asi takaguma kana aona kuzotangira kwavaka vacho vakazoshaika havo akungodona saka makaziva kuti ane dambudziko rekudona kudai chii chamakaita imi vabacho navachipo vakamboenda kunyanga imweni ainge ari kumutanda hwekati anhini nezvipedza tobva tazodini tobva zvakorereka kana weneni uyana ndati munomuzibeti wakamboenda korapwa wakona kumutanda hwengomunyasara ndewainge ariyo vabacho mbesa vozotoshayika vakutozozvikorera zvakadaro tongotora mapirisi apo pahosipitari nedzimwe mwedzi ano mapirisi achona zvine zvaachanyanyika siso acho anenge vanototi waineni woti mapirisi akuchina ndiwo anotumira kuchirea iwe kuti asadona saka ngatiti izvozvo panguva inobvunza kuna mapirisi achoni tingangoti akapesera rini kuita dambudzo rekudona iroro unongofamba ngenguva kuti mwedzi woda kutaura kana pezvinongodira chero nguva inongoda ko pacommunication sezvo kuti mwana obvious makazvato zvabva asingatauri kuna kuti makatangotodzidza kutanga kuti muzive kuti mucommunicate kamotaura naye sei mukamutuma kuti ndipe mvura mukangodai kuti unoziva kuti mvura baba anonge achiziva kuti mai kunyora anogona haana kumbozia havana kumbomuendesa dai vakamuendesa kuchikora nofunga waidai anooneka kuti munhu anonga ari intelligent asi ndinoda notisa something kuti munhu uri too smart unoda kugora akazvishongedza handiti makazvionawo mazvo ndangomuona 2 seconds pandatozviona apa udii kuva iwa here kwakudiorit saka nguva zhinji anenge achingogara kari pano orit saka ngatimboti imuda kumuti ataure zita rake achitiudza nesaini inokwanisa kuzviita amuzi kuti murosa vanhu munoita sei timboona for example uchimbomuudzaya dai kuna tichatoni kutaite kuti achatoni muite toni kucommunicate naye kana kutaura naye unoita sei kunze kwokuti wechinga wach chakati
sale sepa akadambudzo kuti pamwe pane pano mugwadza kana pano manya sei munoi makutozvota zvokushora kuti anokudza iri Oh, no, picking up, put him over. Picking up, dear.
Saka ndozvese chakubata zvakare pachikamu chinotevera.